tinokuchingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Nhasi tatiregai tishanye kuchiKurubi Female Prison uko kune dzimwe dzehama dzedu dzakurarama dziri mukati meusungwa. Tichimbokurukura navo tinzwa kuti chingava chiri chii chakaita kuti vawanika vari mukati meusungwa. Tokuchingamidza muchirongwa chedu. Makadi zvenyu ini ndinofara. Yakandipinza muno imhosva yeng'ombe. Ndakaba ng'ombe muzuva zvakaitika ndabuda pamba pangu achiri makuseni ndobva ndananga Kumafuro ngadzi kuchifurira ukoko ng'ombe dzacho. Ndine fungwa iyoyo kuti ndoda kuraramisa mhuri yangu, vana vangu ndine vana 5. Saka ndaenda ukoko asi handina kuenda ndega, ndaenda namai vandavatambidza mari ndichiti ndine ng'ombe yandiri kutengesa ndichivanyepera. Ndivo vandaenda navo takabereka vana tose. Tasvika uko Kumafuro ndangoona ng'ombe dziri muMafuro ndobva tatotinha ng'ombe yacho iyoyo yandavatengesera mai vavo yanga ichiita 3000 rands. Ndo zvakatoitika izvozvo. Saka handiona ndevamwe baba wakatondionawo ndichina ng'ombe iyoyo ndina mai vavo tiri 2. Vakati aiwa baba, kana muchiti ng'ombe dzenyu dzashota, fungai ndamuona achitina ng'ombe ana mai ningi. Saka vana baba vakasvika manheru pamba pangu. Kwanga katovira ari 8 eusiku. Ndobva vati fungai iwo waonekwa achitina ng'ombe. Zvanga zvafamba sei? Ini ndikati ng'ombe ndatina, asi ng'ombe ndanga ndisingazivi kuti ndedzani. Ndatenda ipapo. Vakati ng'ombe waitengesera kupi? Ndikati vanonzi mai ningi. Ndiko kwandatengesera ng'ombe yacho iyoyo. Handii kundoiona ng'ombe yacho, haina kuurawa, haina kudii, iri mudanga izvezvi. Saka taenda usiku ihwohwo kundosvika kuna mai vavo vandavatengesera ng'ombe. Tasvika kogogoi vamuka mai vaya ndobva vati manatsa ende murume wanga atosvika izvezvi. Mauya naniko? Kanzi tavuya nafungai Matsilele. Muri kuziva here nenyaya yeng'ombe akamutengesera? Kanzi mama azasangana navo kumagirosa vachiti ndine ng'ombe yandiri kutengesa. Handiti ndobva ndatovapa mari ipapo pamagirosa ini ndisati ndaona ng'ombe yacho. Saka ndazomukira makuseni acho ndikati mai respect, ndawira ng'ombe yangu pamari yandamupa zuro manheru kumagirosa, ndakuirawo ng'ombe yangu. Mai respect vati ng'ombe dziri kupi? Dziri Kumafuro. Ndozvaandiudza fungai Matsilele. Ndobva taenda Kumafuro ukoko namai ava tasvika tikatina ng'ombe. Ndobva ndavharira mudanga. Ndozvakatoitika izvozvo. Inini ndapindwa nefunga iyo nekuti ndanga ndakatogarisa, ndanga ndine 2 years ndichirarama ndega nevana vangu 5. Murume wangu uri South. Saka school fees yanga ichindinetsa. Vana vangu vanga vachidzingwa everyday kuchikoro. Saka ndikati ndingaita sei? Ndobva ndatopindwawo nemweyo yokutorawo ng'ombe iyoyo. Ndobva ndatengesa. Ndobva ndatora mari yacho ndikaendesa kuschool fees, imwe yacho ndikatenga chikafu chevana vangu. Ndobva ndatogara zvakadero. Muchifunga pfungwa idzi kuti last option yatiwopo panapa kumbotsvaga mombe dzinenge dziri mumafuromo kuti ndiwane kuraramisa mhuri, hamuna here kubvira mambopindwawo nepfungwa dzekuti ko ndikabatwa ndikasungwa vana vacho ava vachazochengetwa nani? Ipapo zvanga zvisimo mupfungwa dzangu. Ndiri kutozviona izvezvi ndiri mujere kuti zvinhu zvandaita paya ndanga nditokanganisa. Ndomoziva kuti dzimwe nguva unogona kupindwa nemweyo wesvina, nyangwe kuuraya chaiko unogona kuuraya usina kuzvimirisira. Ndo zvakatoitika pandiri inini. Ndakaipara mhosva ndisina tarisiro yokuti ndichasungwa. Ndaiti ndichabudirira sezvinhu zvandatozviita ukoko kwandaifamba nako baba ivo vanga vachibva kwavanobva zvokuti dai ndatobudirira, asi baba ivavo vanga vachibvawo kwavanga vachibvavo. Ndobva vatosanganidzana neni handina kumboramba, ndatotenda ndikati zveshuwa ndozviziva. Ndo zvanga zvakatoitika ipapo. Munhu wamakaudza uyu kuti ndiri kutengesa mombe. Tinotenda kuti munhu kana uchitengesa mombe pane process inoitwa yekuti unoenda unotora mapurisa, munoenda nekadhi renyu roratidza kuti mombe ndedzenyu. Munhu wamakatengesera uyu imimi chibhuku makanga munacho here kana kuti makangomuti ndiri kutengesa mombe iye akangoti ndiri kutoidawo izvozvi? Ndizvo zvakatoitika izvozvo. Ini ndati ndotengesa ng'ombe, iye akati ndoda ng'ombe. Nekuti maporisa ipapo akamubvunza akati nemiwo mai mune mhosva.
sei makatenga ng'ombe yamusina kuona. Izvezvi vanhu kana vachitenga ng'ombe kunodiwa chibhuku chinoendesa ng'ombe kudhibha, then moenda handizivi kuti vanozi chiiko, vanoona nezveng'ombe apo, handiti inotokleyiwa ekuti shuwa zveng'ombe iyi yatotengeswa yatobuda mudanga, mazviita here? Vakati aiwa ina handina kuita ipapo. Mai avati ndotengesawo ng'ombe indobva ndatovapa mari kumashopu, asi ng'ombe yacho ndatozoiwana ari mangwana acho. Tingodzokera kumashure zvishoma. Muchibereka vana muchiti regai tinange tiende kumafuro. Kumafuro uku makanga muchiziva kuti kune mombe dzekwanhingi here, kana kuti makangoti mombe dzatinenge tangosangana nadzo idzodzo ndo dzatichanotora? Tanga tisingazivi kuti tichasangana nemombe dzanhingi. Taiti ng'ombe inini ndinenge ndichizviziva kuti ng'ombe dzandosangana nadzo chete ndofanira kubvisa 1 inoenderana nemari yandapiwa. Ndo zvakatoitika izvozvo. Mombe kana dziri musango kunonzi kumafuro uku, dzinenge dzisiri dzega. Anganga ari mufudzi wemombe uyu pamakatora mombe muchizoti iri 1, akanga ari kupi? Vanga vari kumba kwavo. Vanga vari kumba kwavo. Ivo munhu uyu ndiye anga achiziva kuti ng'ombe idzi ndedzanhingi. Uyu akandiona murume uyu ndiye anga achiziva kuti ng'ombe idzi ndedzanhingi. Handiti ndobva ati kana makaona ng'ombe dzenyu dzakashota, ndaona mainhingi namainhingi, vachitinha ng'ombe iyoyo, indai kwavari mondovabvunza kuti ko ng'ombe vanga muchitinha iripi, vachamutsanangura kuti iripi. Saka vatouyawo pamba panguwo manheru, ndobva vasvika. Ndakuvarambira ndikati zveshuwa ng'ombe iyo ndoiziva, ndini ndaitengesa. Nechimiro chiri pamba pangu. Iyo baba wamakasangana navavo kuti vazosvika pakuti varidzi vemombe vakanga vashaya mombe here, kana kuti iye ndiye akangoti nemupfungwa dzake rega ndinotaura kuti ndaona nhingi achifudza mombe dzenyu? Vanga vasina kushaya, ivo vaindichiva baba ava, ndokutaura chokwadi. Ini ndichiramba pa2 years dzose idzodzo ndikati kana ndiri kutambura nevana vangu asi chihure ini handichigoni. Ndobva vatomhanya kuenda kuna baba ivavo kundotaura kuti hai kana muchida ng'ombe dzenyu dzashota ndaona nhingi achiitina, nekuti vanga vachindichiva, vanga vachindida inini. Saka indavaramba ndikati handikwanisi. Ndo zvakaita kuti vangomhanya vega varidzi vemombe vasati vamboona kuti mombe dzavo dzakakwana. Ndo zvakatoitika izvozvo. Ivo pavaiuya kwamuri, tingangodzokera kumashure, pavaiuya kwamuri vachiti fungai ndokuda, vanga vasingazivi here kuti mune murume? Vanga vachiziva. Nditi moziva kuti vanhu vekumaraini unogona kukuchepesa kuti hase mukadzi uyu zvaanogara aine vana vake 2 years dzose akagarira murume, regai ndombotestawo pamwe ndichahwina. Vasingazivi kuti vakadzi takasiyana, ende patakakurira futi nemurayiro yanga tichirayigwa kubva tichi vadoko takasiyana. Ini kwandakurira ndakura ndichirayigwa namai vangu kuti mwanangu, kuti ugare zvakanaka pamurume, gara wasiya zvevakomana, usati mumwe nemumwe waunoona mukomana murume, kwete. Nekuti kana ukaonekwa nemurume uchakona kugara paimba yako nekuti unenge uchiwanza vanhurume. Saka ini ndo makuriro andakaita iwawo. Ndikati baba inini handigone zvangu, handikwanisi kuti ndimudei ini ndine murume. Kukai une murume but ane 2 years haauyi, haafoni, haiti sei, hatumiri. Ndikati hazvinei newe izvozvo, ndiri kutorarama life yangu nevana vangu, siyana neni. Ndo zvakatoitika izvozvo. Kubva kumashure kwese uku zvinhu zvanga zvifamba right, handitika zvanga zvichindifambira right. Satani ndimoziva kuti kana wakaita imba yako unogonawo kupindawo satani uchovhiringidza paimba yako. Ndanga ndakatogara zvakanaka nemurume wangu, ende nyangwe tichienda kusouth tainda tose todzoka tose. Mahwana atanga kusaita zvakanaka 2001. Ndine nhumbi yemwana uyo andasungwa nawo aine 9 months. Ndakatomurumira ndiri mujeri rekuchiredzi, ndobva atotorwa nehama dzangu akaenda. Todzoka kumombe uku, vazomapiwa mari imimi, matochengeta mari matoshandisa nechi, mapurisa azouya. Varidzi vemombe vakanga varipo? Varidzi vemombe vanga varipo.
pavakasvika varidzi vemwombe vati ini ndoda mwombe yangu. Semukadzi uyu mai vacho ndonamata navo, ichokwadi shuwa life yake yanga isingamufambiri zvakanaka. Zvinowanikwa munhu anodi anotadza, asi inini mai ava handidi kuvasungisa, ndoda kuti tikwire mota tiende kumusha kwavo. Unovabereki kaiwe? Ndikati ukanzi toda kuti tiende kumusha kwako, tondotaura nevabereki vako kuti vanokwanisa here kudzosa mwombe yangu, kana kuti iwewe unokwanisa kudzosa mari yevanhu usaenda kujeni. Ini ndikati hongu ndokwanisa. Baba vanga vachindichiva vakati kwete, hatingagari nemunhu anoba mwombe. Togona kuti izvezvi tokuti mangwana kwashayikwa mwombe toti ndiva vamai vatanga kuba mwombe. Ndo zvakatoitika izvozvo. Asi varidzi vemwombe vanga varipo. Yatodzokera mwombe kuvaridzi, takatoidzosera kuvaridzi, asi yakadzokera iri mumaoko mumapurisa, takatoidzera kupolisi. Ko amai vemari ava vakati chii muchivatorera mombe? Mai ave vemari vanga vachiti shuwa zveshuwa ini ndiri kutonzwisisa ipapo. Mai ava musavandisa kujere, ende futi imunhu ane vana vakawanda. Mukamutisa kujere vana vake ndiani achavachengeta? Hongu une vabereki, zviri sei kuti tidire fiwewo tiende kuvabereki vake? Wondondipa mwombe yangu hangu semari yandamupa inini 3000, wondotipa mwombe ye 3000. Semuridzi atora mwombe yake ini ndasara ndisina mari yangu, ndoita sei? Zvine nani kuti munhu timutakure adi tiende naye kupi? Kuvabereki vako ndondopiwa mwombe yangu. Murume uyu aramba nekuti yanga abudisa mari, paitiwa chioko muhomwe ipapo. Ndio zvakatoitika izvozvo. Akati kana munhu musamusiya, ngainde kujere, nyangwe muchiti ngainde kuvabereki vake, asi munhu ngainde kujere. Pavakaindita visit vabereki vangu vachitora mwana wangu kuchiredzi, ndo zvavataura izvozvo kuti aiwa dai vakatouya nyangwe vakati toda mwombe 2 ndaibudisa ini, nyangwe vakati 3 ndaibudisa ndichikavha 1 iyoyo yawaba. Vachitaura izvozvo, hauna here kuzomboitawo pfungwa yekuti pamwe vakangodaro chete inini zvinhu zvangu hazvisati zvaita, pamwe waizoitawo dzimwe pfungwa dzekuti ndogona kuzoenda futi kumwe ndonoba futi since apa ndambopona? Ndanga ndisina ipapo, because nyangwe polisi yakandiudza kuti mama zvinhu zvamaita izvi chifambi zvenyu machiramba, but zvamaita izvi kasi hazvisibo. Ndikati zveshuwa ndiri kutozviona, pamwe imhepo yanga yadei yapinda pandiri kusvika pakuda mwombe. Munhukadzi haafaniri kubatwa nemhosva yekuti kwai wakaba mwombe. Zviri nani kuti kwai wakaba huku kana kuti chii, zviri nani kwete mwombe. Ndikati handimbobi. Kana muchiti imimi hamudi kuinda kuvabereki vangu, ndakwatowapa maexample akawanda. Ndikati nyanga muchiti hamudi kuinda kuvabereki vangu, zviri nani kuti nditore imwe mudziyo yandoona kuti ndikatengesa inokwana 3000 ndodzosera mari yamama. Ndobva tatomirira ipapo. Baba vaya manje nobva vati chii? Baba vaya vakabudisa mari, mazviwa sister, vakabudisa mari vakapa polisi, vakati musamusiya munhu uyo ndapota. Polisi handimoziva kuti polisi ukaipa mari inongoita zvese. Zvavagamuchidzwa mari ndobva vatoita izvozvo. Handina kugara, ndakasengwa ndikaenzwa kupolisi yekuchambuta. Ini ndakaroorwa kuchigwidziva, ndo kwandakaroorwa koko. Then ndobva ndasengwa ndikaenda kupolisi yekuchambuta. Ndikasvika kuchambuta ukoko handina kugara mazviwa, kana kuti ndapedza 5 days kana kuti 4 days ndiri mumaseu, handina. Vakatondidarikidza straight ndikauya uchiredzi. Because hama dzangu dzasara dzichitevera nekumashure dzichida kutaura nayo polisi iyoyo kuti vanhu ava tu ava vanoti munhu uyu hongu akatibira, asi tambataurirana kuti zviri sei kuti tiende kuhama dzako dzotipa zvinhu zvedu. Saka mazomuramba muchimuindisa kumapurisa sei? Handiti maona. Ndo zvakatoitika izvozvo. Kusvika kuchiredzi ndakangorara mumaseu 1 day, rechitu ndichinda kukoti, ndobva ndisvika Chitongo. Imimi mapurisa achizoti sisi fungai nekuda kuti mhosva yenyu inosungisawo zveshuwa, makutongoenda chii kujeri. Makazvigamuchira sei panguva iyoyo? Ndakazvigamuchira, asi zvandiremera. Zvakandiremera, ndikati zviriko here kujere uko kwanonzi unodla sadza rine semende ndicharigona vasikana. Zvakandiremera, ndikati ko vana vangu plus 1 wacho wandinaye uyu ane 1 year 9 months, ndiani achamuchengeta?
hongu mama vangu variko vari kutochengetawo mama wavo vakatokura imunhu wekuti nyengwe izvezvi ndikati auye kuvhiziti haakwanisi. Pana gogo vangu inini vakabereka mama vangu havafambi vanoti zvitira tsvina vakarara nyangwe izvezvi nekufizeni kuti vanangu vari kutoenda kuenda kuchikoro here vari kutochengetwa here. Saka vanhu ava zvavasingawo kuzondiona ndiri kure hangu kuchiredzi vaiuya nekuti panga pari padhuze hamenowo kumasvingo nekuti handingabva kuchiredzi unowa kumasvingo ukabva kumasvingo uya kuchikurubhi kumasvingo kuda vasara vakateverawo here vakati munhu uyo adarika ari kuchikurubhi handizive asi situation yekumba kwangu indoiziva kuti nyengo vachida kuuya kuno munhu wacho anouya kuna kuzondoona hapana because vanabhodhi vangu vese vari kusouth vari 3 then kozouya mutwini wangu iyoyo anga achindivhizitira ari uko ndiye ane vana. Saka vana ava kune vana vake kune vana vangu ini ndine 5 iye ane 3 saka munhu anotoona nezvevana ivavo ndiye. Saka amen zvinongoda Mwari. Mazopinda mukoti zvikanzi funga yakutongerwa mhosva yake mombe imwe chete iyoyo mukatongerwa makore mangani? Ndakapiwa 9 years ndo makore andapiwa ndikadzika nawo kujere ndakadengezera iwawo 9 ndobva vasvika jere rikandibvisira 3 ndobva ndasara ne6 saka ndavakumhanya 6 years. Manzi kaita kutongera 9 years chii chakatanga kuuya mupfungwa dzako? Chakatanga kuuya mupfungwa dzangu inyaya yemurume kuti zviriko here zvokuti unoroorwa nemurume osvika pakukupa vana osvika futi pakukuramwira vana vacho. Dai Mwari zvangu magara matogara zvenyu makatozvironga nakudhara kuti iwewe wakaberekwa zvako uri mwanasikana asi gara usati waita zvemusha wacho. Ndatozvidemba ndikati Mwari dai musina kundipa musha wacho zvanga zviri nani kana kuti dai ndisina kuroorwa nemunhu akambotanga kuroora zvanga zviri nani. Ndo zvatanga kuuya mufunga mangu ipapo nokuti murume akandiroora akatanga kuroora mukadzi wake wekutanga ndobva vati vasiyana nemukadzi uyu achiti anga achiita pfambi hameno kuti ndizvo kana kuti hazvisiri izvo hameno handiti maona. Saka inini izvezvi ndiri kutoona urongo hwake nekuti inini manje ndava kusafa nevana vangu 5 iye akatogara kusouth pamwe akatotangisa zviya zvake zvemadhiresi handichaziva ndikati horaiti murume uyu ainyepera mukadzi iye ndiye ane problem. Ndo zvakatanga kuuya mupfungwa mangu izvozvo. Saka sisi venyu kuchiredzi ikoko vachitanga kuzokuonai mukati meusungwa ndapi mashoko amakapanana makagara? Mashoko atapanana ndiwo iwawo anga achitaura kuti baba namama izvezvi vari kutogadzirisa nyaya dzahamene kuti ichabudirira here nekuti varwadziwa pavakahwa kuti watongwa iwewe. Ivo varidzi ava veng'ombe nemuridzi wemari vakatotaura kuti haiwa isu tanga tisingadi kumusungisa tatotaura kuti ngatitsvagei vabereki vake vatipe mari yedu kana kuti ng'ombe yedu. Ndobva ati zvinowanikwa mwana mai vangu zvichapera pamwe Mwari anga akatozvirongwa kuti paachakusiya murume wako uchatambura pakusvika ukaba ng'ombe wopinda mujeri. Zvinowanikwa chapota ndichiuya kuzokuona vana ava inini ndichagara navo asi ndisingazivi kuti pakugara navo ndichavakwanisa kuvachengeta here sezvokuti izvezvi handina mafoni namba emurume wako. Ini ndobva ndati mafoni namba emurume wangu inini ndomaziva nemusoro kana asingapindi mafoni namba awo ndokumbirawo kuti iwewe uudze first born yemumba medu bhudhi vangu vainde kubasa kwaanoshanda because vanokuziva vondotaura naye kuti mukadzi izvezvi akasungwa ari kujeri zviri nani zvako wanga usingachengeti vana but vana tatora isusu tavaendesa kupi kumusha kwemukadzi wako tokumbirawo kuti utibatsirei kuchengeta vana. Saka izvezvi ndatogara murima panga achiti next week ndodzoka ndiyo wiki racho randabva muchiredzi ndichienda kumasvingo ndatogara mwedzi chete ndichibva kumasvingo October yacho mumasvingo ndichisimuka ndichiuya kuna kuchikurupa. Saka mashoko amungada kuudza imimi veukama vamwe vangadai vachiziva
vamwe vangadai vasingazive mashoko amungada kungovataurira kuti hama dzangu ndeapi? Ini mashoko andingataura kuhama dzangu ndeyekuti ngauye kuzondoona zvavo, chero vasina chinhu ndoziva kuti hama dzangu varombo havana chinhu, ndoti ngauye kuzondoona vozondiudza kuti mhuri yangu iri kurarama sei. Ende uye futi vana vangu vandasiya 3 vachienda kuchikoro vachiri kuenda kuchikoro here, kana kuti kana vabata baba vacho mumhepo kana kuti kufamba netsoka kundomuona munhu wacho paanoshandira vakamuudza kuti mukadzi asungwa nenyaya yekuti wanga wagarisa usingamutumiri. Ndoda kuhwa kuti vana vangu vari kufara here, vari kuenda kuchikoro, vari kurarama sei, ndo zvandoda izvozvo. Mashoko amungada kuudzwa uye murume wenyu wacho zvimwe kudai akateerera chirongwa chedu ichi? Murume wangu inini ndoti Mwari ave naye, because tichiurorana kana tichivimbisana kuti tichafa tose, iye agondivhairira ndotambura futi nevana. Izvinhu zvakandibata muhana mangu kuti Mwari chii chamandiitira mondipa murume wondipa vana, izvezvi wonditiza futi wogara kuSouth. Mwari ave naye ende uye amukomborere paanofamba nepaanorara nemari yaanobatawo ioneke kuti shuwa iri kushanda. Ende nyangwe tikasangana murodhi ngatimhoresane sevanhu vadii vazvara vana vese tose. Ende futi ndoda kuti achengete vana vake, nyangwe tikabuda muno mujere tikasawirirana, pamwe unogona kuti handichakudi, uri mbavha, waitawo mbavha ukaenda kujere, asi kupinda mujere hazvisizvo kuti mereji inodii. Vanhu vanopesana nenyaya yekuti kwai wapinda mujeri. Ini murume wangu ndanga ndichimuda naye anga achindida, saka mhepo yatopinda iye ndoti Mwari iye ngaakombererwe naMwari, zvaanoshanda izvozvo nezvaanobata ngarambe achindirira mberi achishanda achichengeta vana. Ndoda kuti vana unodii ari kuvachengeta chete, ndo chandoda ichocho. Saka mazopindawo mukati meusungwa unoyu, ndaapi mabasa emaoko amuri kuti muri kuitawo muri mukati meusungwa? Mabasa ndoita inini munomu ndiri muusungwa, ndiri kuSouth ndaita zveloni, ndo zvandiri kuita, ndiri kuplanda loni nokuprima maruva, ndo zvandogona izvozvo. Zvemabhegi izvi ndine shuwiro wekuti ndofanira kukwanisa kuti kugonawo kurukawo mabhegi, because ndaona kuti kuSouth ndichishanda inini ndinenge ndichishandira varungu kwete munhu tema, ndochishandira murungu, ndaishanda mukicheni. That's why ndichimuudza kuti imwewo tsvina wanga wachindipinda ndiri muno ndokushunguridzwa nenyaya yemurume. Ndiri kuSouth chaiko ndaishanda mumba memurungu, sefa yemari ndanga ndichiiona, kana kuti murungu osiya mari apa ndanga ndisingabate inini, but nenyaya yekutambudzika nechimiro changa chiri pamba pangu ndo zvazokonzeresa kuti nditore chipfuyo chemunhu nhasi ndiri muno mujeri. Asi Mwari anga akatozvironga zvavo kuti ai pakuvhairigwa nemurume kana kuti pakusiyiwa nemurume nevana uchitambura uchaita zvakadai wobinda mujeri. Saka ndaapi mashoko amungada kupa maybe vana gogo nanasekuru vari kukudzidzisa iweyo mabasa emaoko, kunyange zvimwe zvacho makapinda muchigona, but ndotenda kuti pane zvimwe zvamuri kudzidziswawo? Zvatinodzidzisiwa pano ndizvo zvatodzidzisiwa zvemabhegi izvozvo, kuti vasikana muri muno mujere hongu makapinda muchigona zvimwe zvamusingagoni kusona, munofanira kudzidza mabhegi, munofanira kuruka mabhuruma anotoitwawo nevamwe. Kana usingagoni iwawo neshungu kusvika padhuze wodi udzidze, kuti nyengo uchibuda panze wozodii wozorarama uchiita izvozvo, uchitengesa mhuri yako ichirarama, uzosopindwa nepfungwa yokupara imwe mhosva futi wodzoka mucheni. Tichipendera chirongwa chedu, nderupi rubatsiro rwamungada kuruzhinji rweZimbabwe? Zvimwe kuda pana akateerera ari kuti inini hangu ndiri willing kubatsira, fungai. Ini zvandoda kubatsirwa ndokubada kubatsirwa nenyaya yeshinda dzemabhegi. Shuwa mabhegi handirari ndichizvifunga kuti kana ndikagona mabhegi kuSouth anofamba, handisati ndambozviita, asi ndine believe yekuti anofamba, because murungu ndatoona kuti sandaki chairo remuno muzimu ukaenda naro kuSouth uko varungu vairifarira. Fanike semurungu wangu aizvifarira zvinhu zvekuZimbabwe nemutsvairo iyi, mutsvairo yekuno kumusha kunoku kuSouth Africa inofamba. Ndo zvandingakurudzira izvozvo kuti kana pane munhu akateererawo unogona kundibatsirawo nenhanikiri iyi
shinda dzemabhegi ndotodzidzirawo kurukawo mabhegi. Chero muchini yacho pane mhenika kana pane muchiniwo vanogonawo kutotivigirawo muchini yacho ndotodzidzirawo kudi ndotodzidzirawo nokusona zvese. Ko zvimwe zvekushandisa iwewe uri muno? Ini zvokushandisa ini ndiri munomu ndoda matenisi handina, nditaura nezvokudya nezvokudlawo mazowe maputi ndo zvinototendekwa kuti zvipinde muno muchiere, ndo zvandingada izvozvo. Asi kazhinji ndoda kuti zvinhu zvazvinovavarira inini ka zvokudla zvangu ndongozvidawo, asi hana yangu ka ndoda kuti hama dzangu dzombouyawo kuno ndomboona kuti kumusha uko vana vangu vari kuenda kuchikoro here ende uye baba vacho vari kuvachengeta here, ndo zvandoda izvozvo chete. Muri yeZimbabwe ndifunga mazvinzwira achitaura ari kuti hama dzangu uyaiwo muzondiona, ndinoda kuziva kuti vana vangu vari kurarama sei, vana vangu vachiri kuenda kuchikoro here. Ndine shuwiro yekuti dai ndaonawo vana vangu. Achitiwo zvekare kune veruzhinji rweZimbabwe vakatarisa, dai mandibatsirawo nezvekushandisa ndiri mukati meusungwa zvakaita seiwo dzeshinda dzekuti akwanise kuruka mabhegi, zvekudya, zvekupfeka, zvekutiwo upenyu hunge huchimufambirawo zviri nyore, achisevhawo sendensi yemhosva yake yaakapara. Isusu seSly Media tinoti rambai muchifollowa, rambai muchilike, rambai muchisubscribe kuti patinoisa zvirongwa izvi musaonekerwe muchirasikirwa. Inini Satari Mudzau ndinoti bye bye.